Legend. Boss. Trying some fungiwa. Kutungada munu wakaita semi. Mukomana wepa msika. Andai boshikaira. Now I'm sugar and buy a car. Yeah. Have some. Little boy, man. What do you say? Very good salon. Good night, hero again. Okay. Say. Boo. That is nothing but vharazipi. What is vharazipi? Go here, you in the way. Hi, yeah, going. What is perfect? Asbam kuno go up. No, I'm Was Mdara Rebano Dura. I don't read that food, but that's the others. Yeah, I saw a super. Do funga mazwaos. And rules are do. What's one actually? In the Panganese. The rotten in also. There are some Sarako. None of some Sarako, but it was on there in the Rapidity. You don't go to the Samsung in the Rapidity. No, the idea. wow. Sakasita Karudo Kananzi. I only keep one day, so Kanonaki. Kekutiva nimurainiga. Ngoni. That vanhu ka vashana tsonzoti ndo rinonzi rudo iri. Okay. Vakati rudo ibofu ka tinoona tsovaradza kuti ndo rinonzi rudo ibofu. Chiri funny guy and ndinozvaka otherwise apo hatimbira nguona chi izoreta kuti Mbappe akuchiusa mimi zviro ichifambisa sei kana akatadza kuti ngoni unenge usina bhora rekupiro. Hakuna chi meno inandi most of the time andone bhora zvangu ndechingoimba pake nezuro ndakatonza kasonga iri kakari mudzimutsa kangu so kaingonzi saka ndiye morora unonza ndingonzwa kachingorira so ndona saka bebuyu arifana kuya padini pangu ongobikira kamudhara wangu inini kasadza ka. Wow, okay. I think I can do that. Anditi. But I know that's not yet. I'm not born and fun and cartoon. Okay, that's how we end up with a little bit of kiss. Kiss, I know, but you want to kiss it. I'm going to Angama. We share Chica baby. Cheat with us. I don't find the Rambo Koods and Dreamers again. 3 times was some guy Baba Mario Magata of okay. Those was gonna say, but anyway, Ongua is in the saga, don't lie. Kiss into the Panonaka, kiss and the vessel, do the Panonaka. Baba one. I was pumping, then up to go rescue. Okay. And it's so that much younger than kisses. I kiss her, yes, for now. That's number there is. That class, no, she. Security brace and phone who's out the can show kiss to phone out Tangata Muta say, but in anyway, sharp. Alright, no one. Have a great day. Okay, you too. Nyaya ndunzo ndicho kadi. Yaikuti. Ndona ari kunzi ari kumhanya na Chiedza. Chiedza notamba neana mbondudze. Ndokudza. Plazi tanakarunza karamba naChiedza. Uziye. Tinakakaramba papa. Kuskita. Chiedza anyanyotaura edu kuti tinyanzotaura edu nyaya idzodzo. Hapana zvakangofunza. Vanambomudza kudhara kuti nadara natinakadhara. Iyo saka wati Tanaka ari kunzi adara naChiedza. Akaramba. Umbaza zvaakandita. Tanaka kandiramba kwa.
hanzi futi. Iwe handitombozienda hangu yamumba kwake akandidzinga sembwasha. Ndakarwadziwa ndidi kunyepe azongotaura kuti hanzi ndokutextirako. Zvezvekuti ndingobva. That's why unoti akuda munhu wepadhuze. But ukaenda izvezvi anokubvuma. Because akarambwa tena. Nakaruda wakutoita zvatopachena akaruda kamunhu wepadhini pake. Padhuso. Atakarambwa. Anogona kubvuma this time. Amen. Bara ndifunga kuti anondibvuma ini. Zvakandiita iwe. Iwe utombonotaura naye ndiwe. Ndarafamba nzira dzakawanda ndichitsvaga Mudhara. Amukupisa mudhara. Ngokunze mutaro mastreet ya mudhara. Mukudya mwana kemi. Pakaipa mudhara. Karwadza pane kachanzi so. Kachanzi kabhiko. Hanzi mukudya mwana mudhara. Matoro mudhara ndati mwana uya asazvapasiswa but pane ka 20% kasara kuti ndingobva ndavhanisha wese. Kuti nakaronza karambwa. Akarambwa? Yakarambwa nemwana kati nakosisi. Unotine dzungu rake mfano wedrip anotora vana uku. Zonotipisa mfano wangu nekuti. Aiwa, mfano wangu ninika ndikubvira zvamanzi. Apa tutora munhu ari kuuya akaona. Mfano andoti dzaka. Varora barasvika benzi. Masmoke guys. Masmoke guys kudasiku. Were shengwe. Bairazi. Umango gara kumaswage go. Angoti zvemasingu zvinonetsa rike timbozvishanyire zvemasingu menyu. Kupiko kwamsiko wasiyana niko. Pisa chamani. Pane ndiri pa off mazuva ano mfano. Wazona chipisa kudya mwana ka. Mwana. Mudhara chiedza mudhara mukuti. Kudya mwana. Uti chiko. Ndo akudya chiedza. Ani mudhara makandwa mubhini. Mabluti kwa mudhara. Mabluti kwa mudhara. Were shengwe yakarambwa. Arambwa. Musandijairire boys. Watongwa reject sha. Watongwa reject. Waisi. Makarambwa. Mwana akazongwara lini mwatoro dangu. Wangu. Iwe unotondidhake. Baba ndoza mnobwe. Msanitsa. Ndoza mnobwe. Mutara nyesa. Unotidhaka mfesi. Ona chitana akabaya padhine. Zvedhipi rako rotondimara waisi. Mbono kudzokera kumusika iwewe. Saka dzokera kumusika iwewe. Saka mwana akatogoda adresi yangu. Yako yakadhaka. Waenda changara. Mama always do tell me life are easy and I had to study cutting this and so been busy but you get ndakambokuudza kuti hazviita zvidiyo kutichi aiya uda kuti ndibate papi bata papi uda kuti ndibate papi chimbomira mani chimbomira chiedza chimbomira chiedza upo akapodzi muripo Fana kuti chiedza wangu chirotomuka leo. Zvimbofamba sei? Mepe uya kudaro do delivery ndimbono. Urotomuka nezvachiedza. Boys nando guides kunyika yedu tega boys. Chiedza nyika ipi kwamuri? Nyika ipi? Dati dara munhu adendizwa nekuchiedza. Kwakuri kwa honeymoon. Urotomuka zvachiedza. Angaziva kuti mukwire veri. Wanga chirotomuka. Dati honeymoon boys. Kwani munhu kubuka. Muchato totoita muchato ndaunzienda kwa honeymoon ndibodorara. Kwanza shamba rizotaura kwa mimi munobva kupi kwatiri pakunangedzwa nehope mimi mashaya mabasa ayo mfano ita zvekuti tibudo ukuita sei shaya mabasa yemusika wako andokavhara unobva kuda kwachiedze apa wakwadambuka nekuda kwachiedze ndara musadaro chimboita toyazogona titobuda nemufano wamakusei vagare mumba kwenyu tanga zvinoita timbobuda mwari vari kundipa vision ipo yekuti tisaenda kondoramba ingotari nezvechiedza mufano Yanga wewe mkwevera acha kumfana. Next time boys. Next time boys. Next time mfano unonga dweli. Depends. Kaobo chiti. Wali ototonza vishi. Sana na rume bana. Chikoti nyakaopedza. Andina nguva nemame doda kutosvika pane chimwe chikera life yacho easy lemwe squeezy ndara geza mdara chigwa munogeza chichwiti ndara isitogeza makuseni mdara ingoti vaseline yasvota chete apo ndara mutotonge tsvanzwa kudeso plus tiri mngoechando mdara pane pakaipa mdara patomboda chigwisa rino aiziva bo otherwise chini paka mari yangu iwo ayo mari yako ndandiri kukupera chimonimirire mari yako ndokupa wangu monimirire ndokupa mari yako mwana ko ndarasona
Komdara makuchiza msiko wenyu. Yes. Right. Ngoni abuda 2 minutes. Arikudzoka 2 minutes. Ndikatumirire manje nechinyeba. Anouya mai unodzoka after kana ndipe 5 minutes. Yamanje nanotoita zvekutotiza kumba wese. Notiza futi kechitu. Azvibude. It's okay, unongobvunza kuti nandimutsvaga. Alright. Andobvunza. Bo. Alright. Ndinopenyero pese pandokuona ndichinakirwa neakomanwiwa love yako baby inondizvimbira. You hold the keys to my heart, the keys to my soul. Chichi, you're my all, I give you my all. Together we will rise and fall. Mukufara nemunamo Mwari vakandisikira iwe ukasikirwa ini nasi ndokudza iwe uya ugare neni toda kuti amai vagokuziva murora wavo hakachira nyangwe vanhu vakada kutiviringa ini ndicharama nakazvivarira rudo rwako ncharudiridzira Ewa chachi